Mzuri mambo. Hawa ndambuya ni mwana wao. Ngumwangalia mulume umwana wao. Saka asiwe awuria dare makabirira tafazi. Amsoro ile dare machifu chifingezi ana baba vese vari muno ndini sipiwe mulongoti mwana uyu mwana wangu zvari mwana wangu akamitiswa ndobva tatora ndobva tachengeta kusvika azvara akakura baba vake ndeavo akura mwana uyu akazotowa nhakafadzo achishanda angaenda kutsvaga basa mumucheguta kwaye akashanda vatorana nhakafadzo vakabereka mwana wavo 1 anonzi Rozinga ane 12 years saka nomukadzi vagara naye 15 years saka gore rakapera ndakasvika kumba kwavo nanzvoti vana ava vari kunetsana saambuya saamai ndii ndakachengeta nyarai kubva ndagara ndamubvunza murume ko murume muri kunetsana nemukadzi chii murume akajamba anondudza chokwadi akangoti munhu wandiri kutaura naye shamwari yangu ndikati oye shamwari yenyu inini ndakunetseka kuti chii chikunetsa pakati penyu zvanzaiwa gugu inini mwana chipo chinobva kuna mwari takamupiwa vana isi nyaya yemwana ari kunyepa mukadzi ngati ari kunyepa kati kubva ndadzokera kumba ndasiya ndagadzisana kubva ndadzokera kumba ndinongonzwa kuti nyaya iyi ingwaramba iri keroni vanhu vari kurovana vari kuita sei kusvika vasumesana kumapurisa mukadzi akaenda akadzokera akati aiwa murume wangu ngaabude nokuti tiwane kuita sei kuti tiwane kugara ndidi kumusungisa kubva murume adzoka pamba murume uyu akaramba ari strict nemukadzi uye waidana naye wandakanobvunza uye saka murume uyu akazobuda kumba muna December kubva ndamufonera murume ukanzi agogo mukadzi wangu ndiri kumuda akamusiya pamba paanogara pamuvhovho panyongana titi akamusiya pamba imba ndeyevabereki saka murume ari kutogara kufoniti nemugirefriend ane vana 2 ane mwana 1 saka inini chikonzero handichizive kuti chikonzero chavakasiyirana vana ava chii inyaya yemwana here kana kuti iye tafadzo ari bude pachena munomudare kuti inini ndakaburira mumba nokuti nyaya yemwana ndiri kuda here mukadzi kana kuti handisi kuda mukadzi inini chandakayozomanganyira vedare ndakada mhanganira pfuma tafadzo haana kanombobvisa kana senti baba vake ndeavo vemukadzi haana mbobvisa kana senti kumba kuenda akangobvisa mbudzi dzemasungiro chete kana jira haana kubvisa nekakumbedza sokadiki ndoka akabvisa tafadzo nhasi una kuti anhu mukadzi achada kungoenda achinorova mukadzi ndakati varume vamazuva ano vanopona regai ndinomhan'ara iye abude pachena mukadzi ari kumuda here kana kuti haasi kumuda kana achimuda kutora mukadzi wake munomudare kana asingamude wotaura nemurume wake kuti mukadzi wangu handisi kumuda tafadzo ndamhangarira kuti akubvise pfuma ane mwana ne 12 years 15 years vagere vese pasina kana senti tanzwa muchitaura kuti mwana wemwana wenyu muri mbuya muri kutinongedzera zvekare baba vake mukuwasha kawo anofanirwa kumhan'ara achitaura zvepfuma yemwana uyu ndiani imi mbuya kana kuti vate mukuwasha wenyu mukuwasha maonero andinoita anenge asina basa nazvo nokuti haana kuchengeta mwana uzvo ndakachengeta mwana ndini kubva ari mudumbu saka ndamutora mukuwasha kuti anga achimirira mwana wake inini ndii ndarwadziwa sekuchengeta kwandakaita mukupanzwa here Gushungu ndapabvunza kuti dare kana ropinda rogara rangopinda richiona kuti nyaya iri baba ndinokuona mbambe pane trick iripo ndeyekuti iye auyawo anoratidza kuti haana kuroora saka auyiwa naye kuti azoraura fish achibatsira vambuya vasina kuroorera saka vambuya vapinza zvinhu zvisiri zvavo panguva imwe chete iyoyo vapinza nyaya yeroora havadye roora iri harisi ravo ava vangadai vapinza nyaya yekunzwa chimiro chemurume uyu nemuzukuru wavo vachiri kudanana here kwete zvepfuma
kana chiredzwa chavo vachida kuti ndindakarera saka inini ndiri kudawo mari yekurera zvepfuma baba vakagara apa vakatofunda muromo nokuti havana chavakaita vanati zvavo saka vanzi havana basa nazvo. Ngatidzorerei kuna mambo. Nyaya dzakadai dziri kunetsa mumatare manetsero adziri kuita ndeyekuti baba uyu nyakutumbura anenge asina chaakaita uyu mukwasha uyu anoenda kuna mbuya nomundo vakatira ndopaawanira mudzimai onoita chikamu chachisingafanirwi kuitwa neava vaifanira kudeedza urumbarume mwana wako waenda warohwa ona dambudziko riripohuya panotitaurirane nhasi uyu aitungamira kuzoti ndikuda roora aona roora chamunopiwa imigogo mombe yedamage mombe yeuredzwa mombe yeumai dzokanangani kunaka ndodzenza munopiwa neuyu apiwa neuyu asi manje yachingama otherwise muroinde uyu midzimu yake haisi kutambira roora iyi ari kunyunyuta uyu uni mwana wakakaroorerwa kumba kwenyu iye asiriye ndiye aifanira kuenda kugara pachituru kana kuri kwenyiko wonyatsoti mari yakati imi muchibvunza kuti wakambotipowo here kana asina mikanda kundiro kwenyu anenge akakubaira ndaripinda mushamoti yotora ndeyako munofanira kubatana muchiita panzi kwe mwana wenyaruka iye amai vemwana makafa kudhara right yapera zvakanaka kazviona mune kodzero yekuita izvozvo nyaya dzimbiri kadzi pane nyaya dzekubatanidza ivava nemukwasha wavari vaviri kwoita nyaya yoda kubatanidza imba yakutsemuka iyo alright iwe ugere mushamani izvozvo iye ipa akakusiya uri right iwe murume mudzimai kumuda hauchabuda saka wakapomokerei pamusha kusvika pakuzoramba mukadzi ngopindura chete musha wangu wasingachagarike mama nei panga pani kakavadzana kakaita kuti zvindivhirigidze kanga pane kakavadzana kaiitika pakati pangu nemudzimai nezvimwe zvandaitarisirawo semudzimai kuti tichange tichibatsirika semhuri asi hazvina kunge zvaitika sekudaro ndikanga kuinda nyaya yacho kwanga kundiremera kuti ndirambe ndiri panzvimbo iyi saka ndakatsvagawo nzira yangu yekuti zviite sezvinondirukira kurutivi rwangu nekuti ndanga ndisisina kumwe kwekunozerera. Saka vabereki vakwasira uyu ndivo varume vake iro ukadi kumudzorera kwawakamutora ndizvozvo chaizvo mambo wangu kudzosera ndazvinzwa komboda kuturukirei kudzosera ndaida kudzosera asi munguva yacho umwe wangu uyu anga ane hasha dzekuti chero pandaimuudza kuti ndokumbirawo chideedzawo vekwenyu aiita sekunge aiti handikwanise kuudzwa zvinoti uri kuda kundiramba ungandirambe kaviri pamberi pevabereki vangu ndo handati no okay isusu ndakuchiita kuti timboita sekakupatsanura nambichana kuitira kuti inini kana ndine dambudziko ndinozvinoona ndiri kwandiriko kuti ndine dambudziko ndichitiwo uyu paanosarawo pamba anokwanisa kusara achiona ega kuti pandine dambudziko ndapa patinodzukirana tinenge takuzaona nedambudziko rake asi umwe wangu haana kubvuma izvozvo akati hakuna kwaunoenda hapana ari kuseparata neumwe hapana ari kukwanisa kudusaduka neumwe ngatirambe takabatana takadaro patati no ini hangu nedambudziko randinaro handikwanise kuramba ndiri padhuze nekuti zvandiri kusangana nazvo ndakakudza hauna kukwanisa kuzvinzwisisa saka ini zviri nani ndingobuda saka ndazoita zvekupomuka pamba ndichisiya uyu nokuti kuti ndisaure naye kwacho munhu ane hasha munhu anorwisa saka ndakaona kuti kuramba ndichirwisana naye zvinopedzera zvarasa upenyu hwangu kana kuti dzimwe dzenguva ndinogona kunodzosera ndowira ndokwadza futi umwe wangu saka ini ndakaona zviri nani kuti ndisuduruke ndo mabviro andakaita pamba wanoroora mumwe kuroora kwandakaita ndanga ndisati ndaroora munhu ndanga ndinaye zvechokwadi handidi kuramba ndanga ndinaye asi ndanga ndisina kuroora pandakapomuka pamba ndakatozoona zvirikatondirerukira kuti nditore umwe munhu ndigare naye nokuti ndaisava nemunhu aikwanisa kundidzora muno muchegutu handina vaningati munhu wandinoti shamwari ndiri munhu anorarama
chimira wotora badza remunhu riri itsva worishandisa regoma roribvisa pendi woti handichada waritorao hauna kuribhadhara une kodzero yekurira mwene kuripa right wakamupa sherendere kuti handichakuta wamupira pamberi pangu ndakati kuti tisangane badhara mbudzi munomudara mazvinzo tiri kuzvinzwa mambo uya uzoita stubborn uya uzorambira mukadzi wako wakanofefa wagakwanisi kuini mambo uya pano padare kuzoti handichada naye makazviona zvichiita uye mambo vana venyava vanozowana mistake yemukadzi uye ane girlfriend sei vazhinji vacho vanowana mistake yemukadzi wake mukuru ane girlfriend ndopaanozowana kuti uyu haasi kuitawo hatirambidze vanhu kurambana mambo rudo chinhu chinoshanda nebrain brain dzavo kana dziri panzvimbo havana kusiyana vakadzara vanosiyana nezviito zvebrain ukanga waita kadhimonika ukakagara pamwoyo kwekuzvonda uyu waakuita zvisiri rudo rwakamutorera zvisineiwo hauna chawakabhadhara vabereki vemunhu ucharipa mbudzi yekuya kuzishaina pamberi pamambo wapedza izvozvo tingatore nguva naye uyu anofanirwa kubhadhara mhosva yakaite kutora mwana munhu kugara naye oripira kuvabereka avo kana apedza saizvozvo iwo nemwana naye woenda kucivil court kumaintenance haisi yendicho ine matara ayo kwaanobatirwa maintenance usati hauna kutaura chikonzero chaicho uri kuti haagarike naye nokuti pane zvikonzero zvinoitika zvinenge zviviri ndo zvikarambirwa mukadzi chako ndechipi utanga itanza chawanga wasimudzira ruoko chii ndichitaura newe wanga wasimudzira ruoko pari panyaya yekuroora vana mambo wangu ndati wanga wasimudzira ruoko usati wapinda naida kutaura panyaya yekuroora mambo wachitaura ichitaura imwe mbudzi dzambiri dzauchabhadhara punishment yako utamba ndiri magistrate kaini kuti ndakutaura newe ndichitaura nawe yakuya naye zvakanaka usimudza ruoko ndaipedza kutaura ndokuti une mubvunzo here ugutsikana ndokupa 10 yako munhu uri kusimudza chii zandapedza indiscipline yekusaziva matare imwe dzaangani dzambiri ndini mambo akutaura kuti vasati apinda minyaya yatezvara tichabisanisa atezvara nemunhambuya vaka kuti wakanotora mwana nenzira isi isiriyo dai wakanotora nenzira kwaro vaikokurudzana voita dare pamba pavo oroora mune zvakanaka apa hauna kobiri wawangonosungira waona mutoro kati angandifire pano ubva wadherera mbuya ndokunovapa zvawapa kubaba havana chavakawana kapa ndepatitaura kuti damage muromo waneramba handiti izvozvo wakadhemeja mwana womunhu ndizvoka maputiro maputi ari kudiwa futi ko akabvisa mhandara kawe handiti ndizvozvo kapo mambo taachikumbira chaizvo kuti dare rino rimonite zvikwereti zvakesa zvichitange zvapera asati aenda kunew account ndizvozvo nokuti vazoziva kuti vanofamba sei pachivanhu inzwa hama yangu maputi ari kunzi akabvisa makapuwa maputiro gogo yakabvisa mbudzi hasiriwo maputiro iwayo kana muri mudare medu muno kodishi nejagi saka masungiro acho ari papi akangobvisa mbudzi 2 nekagumeza kekuberekesa mwana aiwa nhasi maita zvakanaka maita mhanza mawana mauya kwamambo isusu tatoda kuti titaure nemi ndechekuti iye zvino ari kurohwa mapanishment ekushaya mutemo kuti ticha ari kupinda padhoo asati atobvunza mubvunzo kudhara watosumudza chi ruoko ticha obvati ndakamirira mubvunzo saka anzi mbudzi mbiri mudare dzaanobhadhara pano isusu toda kuti tiende pekuti gogo ndimi makarera mwana uyu
zvekunge tichataura zvokuti bvisai masungiro, bvisai zvakazodii zvikadii, matare iwaya anotinetsa pakuti chi kana vanhu vakungorambana chete hapachisina chakanaka chiripo. Saka munhu iyeye tinomurodza pfuma tichitaura nyaya yekuti ari kudii, ari kuodzwa mukadzi waakaramba. Zvii zvaakadhameja pamukadzi? Handiti tiri kunowana umhandara hwemwana hwakaenda akamupa mwana imombe iyoyo. Sekretari wangu ari kunyora izvo ndakutaura. Ndimi makarera mwana uyu kubva mudumbu mamai vake, sezvo mwana wenyu akashayika akakusiyirai chizukuru, mukachirera. Handiti machirera chimuzukuru ichi, handiti ka ndobva chakura chikachiviwa neuyu. Imombe yechiredzwa yekurera kwamakaita mwana wacho. Hazvinei nechekuita nababa vake zvatiri kutaura, takanangana nemi. Handiti ka kuitira kuti musazobata zvinhu zvemukwasha. Mukwasha anoti achipiwa zvake ndopamunonzi papa chirohwana changamire kuti mune muchiti wakabvisa here tsvakirai kudo. Handiti kwatiriwo isusu sevadzitezvara nanambuya vako, kana asina muchitora muchiisa zvanga zvichirehwa namambo, zvachireva chinhu chakakura kuti mukwasha ndiye anotungamira pakurodza mwana wake, asi achisiya pfuma yaasina kubvisa kwavatezvara. Kana achienda anoenda nezvasara. Handiti mapawana? Kunoona kumwe cheteka. Kunozongosiyana kuti nguva yatave chekunyoresa ichachiita dhora, nhasi chakuita $2. Ndo mutsauko, but pachinodiwa chinongodiwa. Handiti. Saka ndiri kunocherechedza panyaya yekurera nedhameji rataurwa namambo. Asi edu aye ma3000 ma4000 chii, aiwa mudare mamambo munobhadharwa mombe damage. Handiti then takuda kuti tichienda kuti mwanai waakabereka nemwana wenyu, nokuti kuno kumadzichangamira kuti mwana mukomana anobhadharwa mombe yake imwe chete kana muri mudare mamambo, kana ari mwana musikana imombe ngani 2. Handiti saka waakabereka wemwanai mukomana panoda imwe mombe yechitatu. Ndinenge ndapedza nemi gogo. Izvozvo kana muri mudare medu $900, 300 pamombe. Ndiye watiri kuudza uyu. Tichamubvunza mubvunzo wekuti zvinoya rini. Dare redu rinobhadharwa hwai rekuita madiro akafanana naaya ekuti ungabve kumba kwako usvoti uda kunoramba mudzimai pamaziso pamambo, unozochajwa namambo. Manzwa achiti mbudzi payaka. Handiti mbudzi idzodzo dzapinda dziri 2 neunhu hwake. Kutoshaya unhu kutorongedza mbatya kuti nhasi vanonondiona mambo, saka mavaona mambo. Handiti saka panodiwa $970, $1070 nehwai yedare redu ramambo. Mbudzi 2 $70, mombe 3 $900 plus hwai 1000 nembudzi 2 $1070. Tiri kuitira kuti kana asina mombe aine mombe dzemuhomwe ndo mari yachona yatiri kutaura. Asi tiri kutaura chivanhu chekuti tiri kuda mombe 3, handiti dzine hwai nembudzi 2. Gombarume dairai. Ndikushaya kubatanidza kuti ndinounganidza zvakaita sei. Kana musina nguva tokupai. Ichinoita chokuti iwe unotaura yako nguva, dare rinonguva yarene yarinokutemera. Otherwise iri pamberi peyawataura kana kuti iri mumashure meyawataura. Pana ndione chinonetsa madzimambo. Pane figa kapo. Kana asingade figa nemunotora zvinhu kana achizvanawo zvakachipa zvingasvike kumariyo hazvirambitswi. Ndizvo zvotanga 1070 inouya rini? Ndakawana kana mukana we 4 months.
21 days upanasi kwete 4 months or 3 weeks idare rero murume akatepara imwe kusaidi wakutogara nomwe mukadzi kwaudisa mari otherwise kumukadzi uyu hausi kuchengeta mukadzi nemwana 3 months kwasadzoka kunotaura zvikonzero chikonzi chatika ende anoratidza kuti anogona kutiza iyeyo futi kufamba uchaita nguva wazocherechedza mupa mombe topedzerana nawo Guzhungu. Baba hatisi kuramba kuti muunze mukwasha kuzotaura zveroora renyu nekutamba kwaakaita nemwana nenguva yakatamba nemwana asi izvozvo oraiti mambo dziri kutsva rimuka oraiti rimuka Guzhungu ndo matambudziko atiri kusangana nawo. ndanga ndichida kupatsanura pavadituwa ane damage ndiani pavadituwa mati mombe damage ndiani vadituwa ndiya inoenda kuna baba enda kuna baba ndo muridzi womwana vanozati ndezvangu alright aiwa amaita basa mambo ndizvozvo aiwa ichokwadi ndizvozvo tasiya umai aiwa inogadziriswa ningi mama ipapo taachikumbira pamombe panenge pakubhadhariswa nambuya kuti vazive kuti chakakosha baba vemwana vanofanira kuwana sindi ravanodya kuitira mweya uya avangatora zvese vachiti aiwa aiwa hazvisiri izvozvo ndavasiye kuti baba vachidyewo musayamwa isai mombe umai papa aiwa bhengi ravo ndiro rirakutounza kunoona mambo munyaya ndimambo mari ichawira pano uyo wagara haana mukadzi here mukadzi uyo hasi mukadzi wakabvisire mombe umai andobvisa uyu anobvisa mombe yeumai yomudzimai wakachipambu yawaka right ava vanobvisa yavo yeumai vachibvisira mudzimai wavo vachipavo kokwavo ipapo ndizvo zvoita zvokuchungu amai vemwana chikadza mapiwa